abambo ako kubva zvariye kusvika usvike ipo yapa wakambokuitirei kana penzi zvaene kana yakaboka pakati wakambokutengera? Musade kundinzwa bawo Shomole mazwa, ndoda bakuyedziwa ndinobasa zhinji nyasi. Zvakaoma asikana. Saka naye baba Shomole, sutu iwa ipfekereko kana usiriwa uri kuchaja? Abe, ndichachaja bakani. Ndizvo bana yawo hanzvadzi. Eyo mabricho. Naijiri fano siri. Chimbunzwa unyaya iri pano. Handisi kunzwisisa rudo. Hapana kudanana harusi rudo. Kana tichivanzirana. Kugara uchitsika-tsika iwe. Chiripo chaunovanza. Chisikana buda pachena. Ndizive kwatakananga. Nezonditarira mumaziso. Zvimwe ndingaone paumire chaipo. Owo. Idotenderera tioneka muneyo amai waShomole. Tione. Apo wakasona apa amai waJozi. Wana maika. Iya, kutara chokwadi madresi aya haana kumbonaka aya asikana. Ndiri kuita kunge ndoda kubhururuka kudai. Munoziva kuchena chire mimi uri kumapurazi bakani. Dzakanakitsa hembe idzi. Ende dzakadhura futi. Zvakangooma hazvo asikana. Saka naive muzai, wakatadza here kutsvaga shamwari dzezera rako dzekuti dziite Roller Squad? Zvinozoita here kuti ava tete variwo futi mai vako vabva vaita futi Roller Squad? Mama ndiwo vake. Amai ndiwo wakatodini. Mwana wangu haatambe bano tushangu homusodhoma husingagezeba. Payani chimsikana cheshe kumitiziwa na bhozi. Mama asikana. Akakutadzirai chiko kudziwa mabva maita kudzinga yeye. Yeno, chishambwe bakani. Asi wakawasha kuti majalini wangauya nawo. Wakauya walibeka, de, wanondiona. Wakanyepesa here Bridget kuti waise majalini muGrocery. Mama ndakavaudza. Ane basa reiko majarini naimi? Abe, bvunza mukomawo. Anotengeka ba. Imi waShomole, haikonakita kufinyama ba. Muruda kunyanga dzadhurezi Roller Squad rosheri. Imi ndisiye imanzwaka. Kona imi, dola richange riripo here. Rola risina bhiya rinomakisa. Toda kufara hedu isu asikana. Ko vaimbi vamakati vari kuuya here naitete kana kuti vachazouya pamuchato? Ndakawadzinga ine vanokona bakiimbako. Ndoimba ndega bakani. Gore rino tichadzidza zvakawanda. Munoimba imimi manje. Chii chamunoimba ichocho? Abe, awa wandizive bawa. Tetekera kamuzwe. Well done, well done. Well done, well maita zvakanaka. Well done. It's done. Well done. Maite zvakanaka. Owo. Zvazoita manje. Muri kuona seko kasutu kangu kana imi wanhumi. Mukoma kasutu kenyu kandoko kwadhona chireka munondogara makapfeka pese kienda kutubwa. Ito munonwa nako. Warume soka. Iwe. Chingeko ndakakunyepa nditengero sutu wakati bai ndiribe mari. Tikaenda dorazi chete ndio ukavharadziwa kudando. Zva Bridget chere. Ndikudaba zvokuitiwa mapwe. Bhafuro kuisira maliro maise piko mukoma. Ndana kamutishandise pureti wa Bridget. Bhafuro rakazokuritsa kuita kuti tindechere bhafuro. But pafeka woizika kutaura chokwadi aiwa masutu atakatenga haitai. Iwe muDharasibi handina kukudzere kuti panoda masutu aya anenge emutonyemba yaya. Ikala yacho yawakatotenga iri kumakisira mudhara iyi. Hausi kuziya here tisu tiri kusaidhi reRoller Squad waiketa. Shut up iwe, wanzwaka? Ndiwe wani munhu asiri kufanira kunge ari panapa manje iwewe. Wanzwa? Imba munini. Pavanhu vese shuwa ndiye munhu wamasarudzo uyu. Kusaridza chikombera kuita munyaya shuwa. Mukoma. Lusenapo kana akomana. Imimi wani muri guruva hombe charo rekutoti hatitoziyeka kuti pasi apa kapa mune zvimukuyu zvingani. But did that make me leave you behind? No. Saka musade kuonera zvevamwe mimi mutori nedzenyu hombe dzakakurisa futi. Timu rangu ino haisi nguva kana yekutombopikisana maiziya. Blasisibi kandotoziya kuti hamusi kana kutombonakirwa nenika nekuda kwezvakaitika nguva pfupi yadarika yemaiziya. But pamasina yagenga rangu Trust Mika munoziya here kuti pandakangesa ndabrotswa netunzenza twandadanana nato maiziya ndakatenge ndiri munyaifo maiziya kainini. Iwe usataure zvinhu zvakadaro iwewe. Aizve ndiri kutokuimbirai banga kana ipasi kana musingandiketeni nika. Ini ndakahayiwa kumaRoller Day akawanda asingaitiki. Saka munoketa yakanzi Roller Squad yaya ndindakatoya nayo futika. Ndindakatotanga naye pasi. Ichokwadi ichochi? Idauti. Aizve ndiri kutokuimbira kanhaitsaga mani. Unomboziya here kuti takasvika pane umwe muchato wembinga kandine mufanhu wangu Digolata. Iwe angasati akurova dombo zvaakuita izvikaizvi. Takasvika ipapo takarova masutu muto wenyemba mufana wamika. Aiwa rasta gaya. Iwe. I can see the picture.
saka makabva maita sei? ehezve ndakabva ndaita sei pepe shamwari, ndakabva ndasonesera vana vataidya madhezi vai madhirezi akafanana ka apa Gaya vakange vari masisters vaibata. Ipapo takabva taita sei ndobva tava tati pfee pamarora d pepe apa ndinika ndakatenge ndiri munyaya. Gaya wangu majournalist anaploti mhako vakatenge varipo vaibata. Takabva tatanga kuita sei pepe, takanyorwa masnaps pedu pepe Gaya mufesi wangu. Nhaye uchikombera takutadzireiko? Inzwa unzwika Tsagamani, ndadipaye ndadai nekudai pedu pepe waibata, ndobva ndanomuka kamangwana asekuru paFacebook wanika benzi rese riri kushedzera kuti Rora Squad kana kudhaza kwedu kunana Damascus ukoko nekudana Egypt koko. Mwana wese aitongoshedzera kuti Boss RS waiziya. Boss RS ndokuti kudiko ikoko? Boss Rora Squad ka ondinika ndakauya nedzinhiri wangu shamwari. Iwe ukwane wanzwa ka? Bamnini saka makati 2.5 inokwana handitika? But inini maonero angu ka ndaiona unge shoma ini. Ndoiripo kamukoma, manga matitiite sei naye mukoma? Imana Tsagamanimi, Maria muruda kuendesa iyoyo ka? Aiwa yakawandisa singaitiki. Inzwe munzwe ka last year tinomwe mugenga waiziya aida kuenda futi kunobvisa mari maibata ka. Akanga akatobata mari yakanga yakawandisa yasvika zvekuma 4,000 maibata. Takagara naye pasi, tikagara pasi tikaonesana sevarume mainzwa. Tikamuti mbotangwa tingakahonda fitika. Izvezvi kutaura kuno kukatone 5 mishika yake maibata. Saka imi kana muchinge mafunga kuendesa mari ka munotanga mamboendesa hafu. Muona kuti gajeti renyu ramatenga iri riri kunyatsopefoma chaizvo here. Aiwa dzimwe nguva kamunotengeswa magajeti anenge asina maswichi zvikadhakwa maiziya. Chikombera ka, you are so fun. Mukoma, mwana ari kuroliwa yungwenyu kana kuti ngwangu? Iwe nyarara yuko tutama tunenge hoa. Mwana wangu uyu ende uyu machi ndiri kuzochaja ndega makalinga kudandi. Saka naitete baba vaBridget makatozoramba kuvadedza here? Handiti vaifanira kunge vangoripowo here kana mukazowanyima havo mari yacho? Mama, I think Bridget, usatedzera wako kumapurazi ava bawo. Abambo wako kubva zvariye kusvika usvike ipo wawo yapa. Wakambokuitirei? Kana penzi zvaene kana yakaboka pakati wakambokutengera? Musade kundizwa bawo shomole mazwa. Ndoda bakuyedziwa ndinobasa zhinji nyasi. Zvakaoma sikana. Saka naye baba ushomole, sutu iwe waipfekereko kana usiriwa uri kuchaja? Abe ndichachaja bakani ndizobanayo hanzvadzi. Iwe maBrijo wakazomunyepa here? Ani sekuru. Iwe urondizvitaure pakazara vanhu pachere. Sekuru, zvinhu zvacho ndakanganwa ini. Wakamunyepa here murume wakoyo kuti andigiroka kavamo? Mukoma makutofunga kuti nyunupo kale. Haya, wana maika. Muti nyaze pamberi pako washapo. Ndodaba zvokuitiwa muyembe. Aukamumbaita nyarara kamu. Deno tino vanosikana tati kamuti chajoka noaroriwa. Mache takandozvara zvibenzi zvega zvega. Ungati kweoshomore chiye chingokana nosendi zvarine paumba pano. Chede. Owo. Wabva wasvika wakuwasha manje. Ndikachimbopractice. Right. Imwe wakuwasha. Mari yomakandizwa nani? Twaenda dollars. Yomatekenya ndebvu. Chimuzukuru changu choka chaindinetsa bakani. Chichinidhonza ndebvu. Handiti abambo chachiribe. Wanga wakaroera kuchikorokozo. Saka ndipei nini matekenya ndebvuyo? Twaenda dollars. Imi muda kiendepi? Mwanyoni chera ari kuroliwa ndisiye ndo watambire zvangini. Ukurono sei smatejiri bedza? Iwe bedza kudodiko wewe. Uchazodaro kwakadozara vanhu ikoko ndikazodonyara. Dati, ukumwana sei same team? Yakadonaka zvayo. Chiandeka naiwe. Wangu. Apa pasi mapindira zvichigatsa-gatsa iziya. Ndofana kuvarooneka grandendenzi wezi yake ipapo. Kuratidza ndini kulemani wesini. Hapana. Ini ndini ndiri kudohla zvangu. Ko vanhu vakadonyumwa sha. Ndohoita sei? Asi nonyara neni kani? Kwete kumbodaro shomoli. Uri underage iwe. Ezi kani bedza. Alright, mirarisunga ndudo iziya. Toro wachesa hapana. Handipute mbanje ini. Hakuzi kuputa kani bedza. Namana. Kasikiri kangotibvisa kalevo kenyadzi chete hapana neakanyanya stereka. Zvauteta bedza ngatifurene pashop tedwezi apa Gwinza apo iziya. Pageneral deal apo. Tobva tatenga kana tape metho for pose iziya. Tobva tatebwa. Unomuona sema same team. Metho kudiko naiwe. Handihwisisi zvari kudotaura ini. Ungambozvinzwisisa ngatiti dha. Ko nai bedza. Mari yakaisa apa nodziya here. Wakaisa pakanaka. Iwe, haisi mari yako iwawaka. Imari yangu iyi yamakange makaba. Usadokanga amwe ipapo. Hapo futi. Ngatitora mabude. Ndaite rudo ndikuratidze. Ndichimira kuzama ndikufadze. Baba nama ndivazivise. Ndiye muroro achatsvaira ruvanzi. Amai masura zvakanaka here? Mukudeko imimi. Ndikutoti wakuwasha wangu wasvika kaini. Mukuda chinyi pano? Riti voice amai. Handina kuya pana pakuzorwaka. Ndipo iri panapa pane Rora Day.
bosi ndangodzoka nemaaccommodation mumaraini was happening here. owo ndipo panolora asi mimi takukoka ibaka kuno dress code bakani manje dzinzo mapulisa akafa idzi manduwe aiwaba muda kutigira mweya wafishwa palora romwana wanguyo. Imi amaimi angu mauniform kaya anosoma kaya amusitona kuti ijira chino kaya it is fresh from the bakery ka akarasona last week ka waya. owo tazviziva tati maingeiko pano ndatoya panapa ka kutozokununura yamai as a state officer ka ndaya panapa kuchia ekuzo-offer check bedzi bedzi handiti ka nekuona kuti hapana here materrorist angazosvika ka akabhomba panapa kozve mazuva ano kaizvo hazvichanzwisisika kaizvo. vanhu vomuno chere ndakatadzeni kuda nyama chere oraiti pindai. Okay, let's go. Isitiri bheke here yamai vakomanaka. mukuda kupinda here? Yes, handi yamai, you first. Yesaya, nzikaka timu rangu. Ndianaka tisho kari serious meziya. Awuteki driving school kugesa maplace timu kana mchinge mazoraga. Kana chida legit driver's license repapo chairo meziya. Tibate isusu. Awuteki driving school meziya. Tokise ma driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara akanota badness meziya. Zokuti chibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika uchingorodaiso. Wogotonzi bwa. Maofisi zedu ari padhuze meziya. Muno maharare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C meziya. Uyatitaure kana kuti munongobvomva meziya. Panamba zedu dzanenge sapaskirina zapo dzo meziya. Kana makuyaga zazoka kuti road lulu meziya. Kana kokopina. Tombotomvera. Namana.